tinogadzira guwa. Imini makaita 7 days. Musuziya kuti baba wangu uri piba. And ane nyaya mambo. Baba bangu. Ina ndilo anonyepera, especially wale wanachukuru. Kufa kwenda baba wangu. Lazima mimi namshike. Baba kashaka kwa umba 7 days. Hapana kana hizo yakataurira. Hapana kana munhu wakataurira. Kana fonera hama ya dzedu kana inini wacheka kana mkazi wangu hapana akataurwa. Hapana kuzobva kubasa inini, ndakubva kubasa inini, ndasvika tuzoiti baba kwasidiva. Ndasvika mandini ndakabva ndasvika mboka mai. Apa 7 days. Mayo angatobuda aenda makomfiti wangadweni. Ndamubvita pari kwazi ndambofa mpaka ndafamba kwazi baba uchauya kwa kubumuka uchauya. Kwado tatara mai. Ira akari mvura akarara dai. Akachekwa chiguni chapasi nawe. Chokwadi chekufa kwa boy munochiziva. Muri uchiziva imi pakati penyu apo. Muri uchiziva chakauraya musharukwa chini munochiziva. Because hamunditauri kuti mimi for 7 days munhu anosvika pekunhuhwa ari within a radius ye1 kilometer vakagara kubva pamba. Saka kana makamutsvaga kupi? Ndo zvandikubvunza kuti sei asina kutsvaga. Kunashe Studios inokuunzirai nyaya dzinoitika hatinogara, real life stories zvisina kurungwa asi zviri pachena. Kana kari kekutanga kusvika pano, baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer. The views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. I'm sorry, ma'am. Ini ndozi Junior Simbi. Ndakaroorwa kwaTerere. Makanga muri muna September. Pakaitika rufu ku next door yamwena wangu. Ndakamuka makuseni. Ndikagadzira ndine muchechi. Ndikabatana nemurume wangu. Ndikadzika kurufu. Saka tisati tasvika pamweno yeduba. Tinotanga kuenda kumakuwa. Ndakaparadzana nemurume wangu iye bvaenda kune wamwe kumakuwa. Ini ndadzika kurufu. Ndakasvika mwena wangu pa next door pawo zveshwa panozi pa Babylon. Ndakanga ndanonoka semunhu angarumhanyirira vanhu vanga vari pamberi. Ndandabva kuwaona mande yacho amwene iyo nganga musi Saturday. Saka ndakabva ndati andakasvika varuridza radio zviri pamusoro-soro. Vandati ndiwo handichadini handichamiri kuti ndimuse mhai une zvidhakwa zvaangarudini zvavanga inazvo panenge pane chadini. Ndobva ndatobira hangu kurufu. Ndiri pakati kurufu ikoko ndobva ndakazwa foni yangu yakaringa. Bhodhi yangu yatomudhuze mekuda kubuda. Ndobva ndatotarisa foni ndobva ndaona murume wangu ari kufona. Ndobva ndatobuda panze. Ndobva ndati kwakanaka ere ndakaona murume wangu ari kuratidza kusafaraba kushisa. Ndobva ndati boti ino ndasiya mwana kumba asina foni waze wanawapisana. Akati ndozvazvo. Ndobva ndati aiwa ndiri kuona musi utangikapo. Ndobva tabva hambai urudiwa ndimhai. Vandati tadinumira bhodhi dini ibva yabuda sinzi mutumbu ruda kupfuura ngepamhai pacho. Tabva tandobatana tabva tandoenda zvikasi. Saka iwe uramba udaidzwa ndimhai ere. Vandandoteedzana nemurume wangu yabva vandandoenda nani nemurume wangu hatina kutaudzana pamurodhi notanga arushisa. Vatatotsauka. Saka patino rodhi inondopfuura panopfuura rodhi ndopanopfuura mutumbi. Vanhu vanga varumwa doro vanga vakatozara vanga vari pamba pamhai pabhotos aminoti chii chiripoti chituckshop ere kana chibhotos to handisi hanguba. Saka wakapapa kandozara zvidhakwa. Saka patakasvika murume wangu anga ari pamberi. Ini sekuti ndandiri kuona mudhiradziso yotsareva ndakafamba zvishoma nekumashure kwemurume wangu. Akabva asvika padhuze nepadhoo retuckshop iye. Ndokubva ati ndauya naye maiti nosho. Mai akaramba akanyarara zveshuwa aratidza utsangu. Akangoti step 1 munhu murefu vati step 2 vaamira padhoo. Vabata musana ode kazi wauya nemuroyi
waende kamuroi kako panapa kakakuhisa, iwe unoya nemuroi panapa wakakuhisa panapa, wajaira uhiswa iwewe. Were akandifonera wachitaura mwana wavo ari pamutare. Were akandifonera akataura kuti maitina akaromba kumushonga wake Mozambique newe, zvakukunetsa indosaka udini uri kuye panapa. Ndakabva ndaneta, warume wangu aripo wangu vari madoro pana akabva andidai kundipa saini kuti nyarara zvichireva kuti wane nyaya iyi wanga wadini wamboizwa iri uitika. Ndobva ndanyarara, ndakapera simba, ndatonga ndauda kugara pasi, bva ndandobaya foni yangu. Andimbozivi kuti foni kunga pakabhara ndakabaya umwe tete, so anongotourawo naye akatozwa zvesewo hake zvanga zviri kutaurika ipa. Mai akataura kuti mukupopota imomo ndazoti gojodo panze ndamira ngechepaseri padhuze nepawindo. Akati, Brighton, andikutsunhuriba, haufa wakaenda kubasa baiwewe. Ende for sure murume wangu aishandawo magetsi ehydro ese ndiye anonama mapombo acho. Ane 2 years asipenda kubasa. Kubva pakashaika baba, ane 2 years tichitambura. Akati handifunda kakutsunhura baiwewe. Kana mwana wako akaroorwa achapadzoka pamba. Bernard wakabara iwewe, akatanga kuti iwe junior ndindakati ubare mwana iwewe musha muno. Ndindakati uite mwana nekuti ndakamboita kuti mazuva ndisina mwana bandaroorwa. Zvikasi ndini ndakati ubare iwewe. Iwewe Bernard wako wakabara ari kuita rombe kusvika ndafa. Inini manje ndakabva taona vanhu vakuwanda vari kuuya uchiteerera chinyi zvanga zviri kutaurwa ndimhai ndaakuchisha. Ndopandakabva ndati ndaushingira ndipinde mutakshop mai adzikise voice. Ndopandakabva ndapinda mutakshop vandati mhai 23 years ndaroorwa mumusha munomu. Ndinotukana nababa watino kumba uko, andinohisa munhu asi zvandakazvidzidzisa ngezvekuti handifanirwi kumangara zvese bakwamuri. Uko tinotomboita zvinhu zvinofanirwa kuti ndinomangara kumusha kwangu kwasimbi. Asi handimbomangari akanditaurira kuti maitino kana uchida kuti tigarisane usasotaure zvinhu zvendinenge ndakushaishira kuna mhai wangu kana kuna baba wangu kana kune hama dzako bandokuti tigarisane. Saka inini ndotoitiwa zvinhu zvakashata ndibaba watino togadzirisana totonyarara. Saka vanhu vazviziva kuti mumba medu tinogara sei. Ndobva mai ndambuka mai ndipandakakutadzira iyeyo zvikazi haunaba asi wakangwarisa iwewe. Akataura akanditarisa kumeso chekuti wakangwarisa, uruzvidza kuti wakangwarisa irewo. Ndikati mai handinongwarisa apa, asi pamakatanga kugara neni maakutondiziva. Pamakatanga kugara neni ubvura kuti 1 kusvika izvizvi 23 years maakundiziva uwari. Handinongwarisa apa, asi unozoti pane zvinondoitikawo mumadzinza. Ndozvandakamutaurira mai. Ndokubva ndatobuda ndakabva ndakwira kumba vakandipuma ipapo pekuti ndiri muroi ndakahisa chinyi mwana wavo. Ndakwira kumba vakatuma munhu next door yavo, vayakwira kumba next door yavo yakatokwira mumba. Yasvika yakabva yati Brighton, ndatumwa ndimhai wako avati udzika kunoku nekusawirirana kwatakaita kuya zuro dautaurirana. Baba tinobva ati mai tinoda kuti ndaudzika. Next day yakabva yatokanganwa heti kumba kwedu iyo. Vaatodzika hake baba tina adzika. Ndipo pawakadzika meno zvawakataurirana. Pawakataurirana zvinhu zvavanoziva kuti wataurirana watika. Asi baba murume wangu wakauya achitaura kumba kuti tapangana. Mai andidaidzira kuti Brighton ngatigadzire gwara baba. Asi nini mai ndamudaira kuti mai murutoona zvakatosununguka here imimi kuti tinogadzira guwa. Imimi makaita 7 days musuziva kuti baba wangu uripiba. Ende futi mai baba takamona aora ane honye. Saka tobva taita zviwindere mai zvekugadzira guwa. Inini ndine vana vakura, hazvizondiafekti here ndikati sisu ngatigadzire guwa. Zvikazi mai atoti saka iwe pfungwa ndakapusa ngotodza uziva kuti ndoda kugadzira guwa here. Masoko awo awaitaurirana. Varonga shuwa zvogadzira gwabva pagadzirwa kagrupu. Inini handisimbori nazvo baba ngoti wanga kugadzira vari as a family. Inini wanga wakati ndandiri kunzo hwangu zvekutoto vanhu wakati ngatigadzire nawanin'ina wake kuti tiunganidze mari. Wabva uita saizvozvo mari wakabva wazi washandise mari iri yawanga wainayo iwo murume wangu kuti avo vari pamutaro vanga kushandisa grupu ngoti pane mukomana akati inini handikwanisiba kuti ndinouya ndichidzoka ndichiuya ndichidzoka. Saka ngatindoshandise grupu tizviitire pagrupu. Inini ndotsvaga munhu toita saizvozvo. Saka vakaungana semhuri. Vasati vaungana bakudaro musi wechina murume wangu tiri parufu akabva afonewa ngemupurisa kuti uya kukembi. Ndopa akabva aenda kukembi abva asvika asungwa zveshuwa
mai wako andifonera ati iwewe urida kudai meno zvaakataurwa nemupurisa. Murume wangu akati mimi pakafawo baba wangu kutaurira mapurisa makaitaura mainvestigation kuti muzivewo kuti baba wangu zvaakadaiwo zvaitawo 7 days asikuoneka pasina akambotaurawo bapano anogara naye. Makambondibatsirawo neini ndakudaitawo chiwanhu changu mumusha mangu chekuti ndione kugadzira guwa rake. Makundisunga ndatadzei. Kwazi ofisa akabva apinda mukati vataurana nemukuru wake obva odzoka bva enda akodini woite zviro zvako zvezvoruda kuita asi ita muchinyararire. Saka pawakanga wakuita zvinhu zvandope ndakabvawo kumba kwangu. Mirende ndepawakazondichaya. Ndakabva ndachidzikawo kumba pandakandoti svikei manje urongwa hwemusha huruda kuitwa ndipo pakabva ndakagara panga paina vamwe varoro ekwaterera iwo wanga vari kuseri kwemba. Saka pakabva patumwa mupurisa wasabhuku kuti murusire vana maitino namai vari uko ngavauye kopambera kunoku kune vanhu. Saka ina anoziva bamanje kuti kuseri uko kune chinyi kune noise. Ndo pandakabva ndada kuti stepi kwende ikoko ndakasvika vanhu vakamira pandakandotinawa tete Rozi ndiye akatanga kusimuka. Tete wamwe tete Rozi wakabva atanga kusimuka vatanga kuti kambwa muroyi urikutsa vanhu pamba panapa iwewe. Maibva atosimuka kabatei ndikanere maibva atanga kuya netsvimbo uri muroyi iwewe urukanganisa musha wangu wauya kotura mhepo yawakaromba Mozambiki iwewe wakahisa mwana wangu. Ndio mashoko akatawa ndi mai banini vadzingirirana na banini Owen vadzingirana nani na baba tinobva waenda pakana ndakuchaiwa ndi bani Mike na tete Rozi ndo pakabva asiya zvanga zviri uku zvanga rudzingirira chinyi baba tinobva atodzoka bado kuti andidhaivhira ndibate Zambia denda ndakapfeka jean ranga ndakapfeka trousers jean chi short varabva panaka ndiye varakumuka dai richachi chirepo ndo pakabva ndakapfeka rep masketi arupfeka vanhu mazuva ano erep anosunga kudai. Saka paakadhonza rakaita loose ichirep over plus short ndakapfeka mukati ndakapfeka sketi ndakapfeka rep over sketi irep over repova ndobva sara akabata chirepova chaicha ndasara nejini ana ndakapfeka ndobva pandakatiza wadai ndopakabva abhoekana nekutiza kwandakaita bva anditema nebhodhoro panapa pandabuda kunze kwegedhi ndatogarisika ndiri kunze kwegedhi ndatogarisika ndopakazoya futi mupurisa wasabhuku uyawe ndobva anditi maiti nomurudiwa mukati ndikati ini handichadini ba handichapindi mukati ba nezvaitika handichakwanisi kupinda mukati bva kuti bva pauya futi sekuru hanzvadzi yababa yasekuru yatezvara wangu vati aiwa maiti nodzokera udini upinde mukati tizwe kuti chinyi chanyanyaonetsa. Saka pandakasvika ndakatosvika hangu vanhu vanga vatotaura zvangu tasvika tichitaurawo zvavataura iwewe zvoruda kutaurawo ndo pandakabva ndati mai ndiri kumbirawo bvunza kuti sinzi makatanga kugara neni ndino here pandakamutadzira pamasvika pakundipuma kuti kwazi ndiri muroyi ndakahisa ende ndakaromba mai haana kukwanisa kudairaba. Saka sekuru wamwe sekuru hanzvadzi yatezvara yakamboyomba kwedu kuyakoorora. Saka ndiyo ndakasumwa nerasoko ndiyo ndakasumwa kuti mozomuono mwana uyu sinzi ari kure ndiye akabva abvunza kuti vanhu vekwaterera saka maona pakasunungukawo here kuti munochaya munhu pamatadza kuti sori hapana munhu akamboti apo sori ba ipapapo ndobva vanhu vatonyarara. Vanhu pavakanyarara ipapapo ndo nyaya bva yangopera vatandoparadzana vataenda kumba. Mai akandipuma tete akandipuma kwanini akandipuma vakataura wese aitaura munhu akataura wodzoka. Saka zvandakafungidzira pana vanhu vatonatsa kutoziva nekuti pasondo rapera pekutaura anga azvitaura zvakatonyarara nombotaura akakumba nombotaura pamari paakanditaura noshinga mwana anondishisa handine nharo pamusoro
Honda kubora. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndizvo ndizvo chokwadi. Yese kezvo chokwadi. Chakakona mosha. Ndikanyemba chapata nge mhosva. Mwari aribatsirwa. Pane nyaya mambo. Kamba pangu. Ukanjia zitakivineti. Unodzika pasi makamutawana changamire. Kwapita kuti unotoda respect rezvitawa. Tikara pasi. Kana kugara pasi. Ataurawo semunhu ari kutaura nachangamire. I'm sorry, ma'am. Nyaya huru iri pamba pangu. Ihombe. Ine hondo. Amendura kutanda kuzoti mwana wangu uri kwere murume wako. Uripo? Good. Hondo ndine pamba pangu. Uyapa mwana wangu. Hondo ndine pamba pangu ni murora wangu ni mwana wangu. Andikani mwana kanditora nawo. Kupra kotenyo wao. Ndoshamsike ni. Ndakamucheketa mwana. Asi hondo iriponge kuti. Ini anotara. Pamberi pacho pati pamai. Ndakungotara kumutuka kuti muroi. Chiriponge chekuti ari ndakapfuma ndimai. Hondo ndina ndi mwana wangu. Kufa kwakaita baba. Baba wakafa. Ngesida kunotsara kana. Wari kuditi inini ndinakauraya baba. Ndauraya baba. Nemukomana uyu. Nemukomana uyu. Ndio pane hondo isira baba. Saka makazitsvaga here zvepakaona handina kutsvagwa. Iye wangu mukomana mukuru. Ndiye mwana wakati ngatitsvage. Inini ndiri munhu. Wodaidzira nevamwe wako. Ngatitsvage chakaraya baba kuti chini. Haasi kupinda munombe. Uri kuramba nemunombe. Pfungwa yako kuti inini ndindakadini ndakareba. Tikati tsvagai. ndabvunza inini kuti pakafa baba nenzira dzisina kutsarukana makazvitsvaga here mukati hamuna. Ndikati sei musina kutsvaga mukati mukomana uyu haasi kupinda mune wangu. Kana muchiti mukomana uyu haasi kupinda mune wangu muri kuti Ndiri kuti wafambe newamwe wake kuramba. asi iwo vari vega vari kufamba here Vadoko. Wafambe kusinako. taura ichokwadi. Statement yamataura kuti haasi kupinda mune wamwe iri kutotaura kuti wamwe vari kufamba iye asipo. Vakomana mirai mberi ndimi mai Ndiri macho. watsara kuwana uyu neapa. Wakadzi weavo varora wenyu, uyu mukadzi weuyu murora wenyu. Tikesani pane nyaya yataurwa yepatakishop yakaitika zveshuwa here. Nyaya yepatakishop yakaitika zveshuwa here. Kuti makapopota zvomuri patakishop mwana uyu mukomana akatera mukadzi kurufu kunoti mukadzi iwe uri kudiwa ndobva auya nemukadzi ndobva auya patakishop ndobva asvika makazi ndikutore mashoko ayataura akati ndauya naye imimi ndobva mabuda. Ndizvo ndosaka ndabvunza kuti zvakaitika here. Nini mukomana wangu akauya uyu. Zvakaitika. Ndondisana ngwe maitike zvakaitika. Kana zvakaitika kana zvakaitika vatopera ndozvatona chete Ini tutane mwana wangu. aiwa
kana kuti mimi amunotaura naye simba rekuti mwana wenyu azoende kotora mukadzi kurufu kuti auye naye kutasho imi vava mutaura kuti naye mukoro wangu taitensana ngenya kuti ndakati baba kufa kwakaita wakatitira zvakapita kuro tosi muwarwa apana makoremai tosi muti iwewe mwana wangu izvo wakati zizi kunyarara tati mukomana uyu wakatera mukadzi kurufu akati uri kudiwa nani namai ndobva auya nemukadzi wake patakshop ndobva asvika kubva ati mai ndauya naye saka nyaya yomutaura yekuti mamunetsa nenyaya nemukomana yekugadzirwa kweguva rababa zvazvinei nemuroora kuti azouye kwamuri mamunoda wei muroora ndosaka ndati saka uyu muroora panga munoda wei aiwa alright mirai akamudaidza ndiani amudaidza kuya kwamuri amudaidza kuya kwamuri mbuya ini zvandoita manje mbuya ini handidi vanhu vanonyepera especially vari vanhu vechikuru ndinozviwenga zvisingaiti kana munhu wechikuru anokanganwa ndatora mhiko ndinozviwenga zvisingaiti zvinhu zviri pachena imi munoda kuzviramba zviri pachena munoda kuzviramba ende munoramba zvinhu zvamunoziva its very simple mbuya mwana wenyu aenda kudaidza mukadzi auya naye kwamuri angaida kuti mutauriri naye mukadzi wake saka alright iye ndiyakadaidza vasvika vangokutsveta alright imi mva mazitaurei naye mukadzi no, it's okay. Alright. Wakomana sunga dine. Pamusoro. Nini ndinetwa owenderera. Kuda kupindura ndomiri amabhuku ashangana. Kuti pakafa baba makatitsvaga. Pakafa baba atisati tatsvaga. Ndakataura namukoma wangu nawanini nawo. Baba achangoti chaikei ndakumuita. Tatowirirana. Ngoma tatowirirana ngati nditodi totsvaga kuti baba wafanei. Tatowirirana. Asi mukoma wangu pakaenda mumba kwake. Haana kuuya. Tatowirirana unosangana mangwana. Haana kuuya. Tobva tamufonera tiri tune munini wangu asiri panapa. Mukoma makupi weti chiyonge nyaya iyaye. Akati ndichauya. Haana kuzouya. Saka isusu zvakatiremera sevanin'ina kuti tinofamba here mukoma asipo. Tobva tasiya zvakadaro. Tienda pechipiri pacho. Pechipiri pacho pandoda kutaura ndepekuti pataurwa nemaikuru wangu paati hazi ndakapumwa ndikanerwa nebhutu ipo papo kunyepa chokwadi chinenge chakanaka patakaungana isusu tisikunatsakuwirirana ba mukoma wangu aya nemuprofita pamba tisikunatsakuwirirana zvakanaka asati ambozvironga kumashuro iwo vaazoenda kotsauka vaita zvakega maiguru wangu wakazi nditete imi maiguru chimbomirai kunoko uko kuringodiwa ndekwaderera ndopakatoti murundi nemuchato inini murundi dzingira akati aiwa muchataidzwa ndopakatotora tsvimbo yamhaiyo obva atanga kutosimudzira teto hapo ake panapa saka anga akapfeka zambia rake nechishoti mukati uyu mimi vakutosumudza tsvimbo wanonywa kungobata zvitira muri kuzviitirei vanhu vanga vakutoita kanoisi ipapo ndovandati iye ndopakabva totaura maiguru eyo kuti ndapfuura nekumakuwa ini ndaona kuine supa ndikati maiguru muri mhutsi imimi maenda kumakuwa kunotsvakei mapuampume kuenda kumakuwa ndiani ndo umhutsi ihwohwo kuti muchataurira mukoma wangu ndodatadzakuirana futi namukoma wangu mamutaurira masoko iwowo hatichatowirirani saka mufanira kutaura zvimwe zvinhu zvamusingafanira kutaura kuti maenda kumakuwa maenda kunotsvakei kumakuwa ndo zvandakamuudza
chiko. Iwe na mkoma mnowira. Na mkoma wangu mazao na chana suwira. Atusitowira. Tusitowira na gachosi. Amusitira. Hizo za tusitowira. Saka mimi nese muri kubisawira kwenye kwa mungita na mkoma wenyu. La muziko muzimani. Inini kusawira na kwandiri kuita na mkoma wangu. Tiri kumuti ngati tsake kuti baba akafani ari kuramba. Ari kuti iye ngati tsake munhu wacho auye pamba apa pana maiwa. Mai wacho kuti inini pana pandisi kuda nekuti makandipoma. Ndochimuti chiuya iwewe mkoma inini tichitaure na maiwo tiri pamwe mkoma ngatikumba kuna mai akuru. Ipo papo ndo patungo kweshana chete ipo papo. Ndochimuti alright kana zvisikudaro ngatiende dukunze inotsa. Urungohwandirana asi pakati penyu mukoma nemi waninda namai pana ruziya chokwadi kuti chakauraya baba chii. Because kana baba asina kufa zvakazvo zvakanaka mapurisa aifara kunge akamutora munhu akaitwa postmortem maresults epostmortem ari kuti Postmortem mazoa acho haana kuzobuda apa. Mikoma ndianatsokuziva kuti ndiyakaenda postmortem nababa. Akafa musi wa 26 death certificate. Death certificate panonyorwa cause of death. Cause of death yababa pakazamba wafanei. Pakaitika madhesi akawandisa. Saka baba bhodhi yavo yanga yatotomboza yanga yatoshata saka hainozobuda postmortem. Saka wangoti patati dhezi wangonyora kuti akwanekwa akafa. Kuti anga nemawe anga aunozobudisa kuti afanei. Samwana. Munhu kukabuda nyaya nhasi uno yekunzi zvazooneka kuti John uya akafa achinzi azvisungirira haana kuzvisungirira akaurawa. John ane 15 years awiko. John anonofukunywa zvotangwa futi panyuwa ndikuoneka kuti chakauraya John chii. Zvino imi baba wenyu utoripo utori pachena mapurisa awoenda wotora kuti bhazi wazi washata saka chaiti postmortem wakamboenderei naye. Because body nyangwe ikashata inobaiwa majekiseni. Saka imi baba wenyu asingabaiwi majekiseni wobva atozi achaitwi postmortem. Aiwa pane chokwadi chamuri kuwanza. Ndosaka ndikutaura kana musi muri kuwanza munhu akakutorai kuti achaiti postmortem pane chaari kuwanza. Because ndizvo ndikutaura bhodhi yabva kwamutare muno yoenda kuharare kupostmortem yosvika kuharare yozi ngaidzoga yayo yashata. Wakamboita kuda kuenda naye nekudzoka naye waifamba naye sei? Kana mutori mapurisa anga ari kuno mapurisa anga ari kuno akatadza kuona kuti bhodhi yaichaitiki kupostmortem. Chama ndisoora kachitaura kuti kufa kwakaita baba wangu lasinomira mushe ini ndanga tisipo ndiri basa nyanga. Baba akashaka paumba 7 days. Maiyo uyo anongera maiyo anogara uyu pana panofanira kubatsira hapo pana maiyo hapana kana idzo yakataurira pana kana munhu wakataurira kana fonera hama dzedu kana inini wacheka kana mukadzi wangu hapana akataurwa. Pandakazobva kubasa inini ndakubva kubasa inini ndakasvika tozoiti baba kwasidiva asikunika ndasvika mandini ndakabva tasvika mboka mai papaita 7 days. Maiyo angatobuda aenda mumaprofiti wangatoenda
ndazobvisa pari kwazi ndambofamba kana famba kwazi baba uchauya kwakakubumuka uchauya padozatara mai bana hana kuya papera nga 2 days baba kasoonekwa next door pamhiri pacho pa mupolisi mumstoja atobva kubasa atouyawo kuweekend paswa hume huno mazo akasvikawo abva kubasa pasvika hume huno fati asaterera anenge asikuonekawo asi pane chinhu hapana kwangaembwa pana kwaivhana kugara mba kwangu kwazokafundi homa yavho usingafuka kuripisa wasingafuka kwaivhana tatendera nemukomba kwandapana pane apa kunibvanazwa nhunzi kudini kusimuka kwaivha ndasvika tone satererako kwaivhana tondotona handisaterera akari mvura akarara kadai akachekwa umu chigoni chapasi nave abva yataurirawo mashoko bowari pabhabhironi aibva wauya waibva wataurirawo maiyo wakawarumbovauzuya ini ndandirumba kwangu rugara kunenawa ndandirumba kwangu mai akabva ndifonera kuti uya kuno vakwanzaone vari muruzimu wakafa ngadzangu dzangu kuti abonga kuchi akusina uzi back alife yanga rama bobongo yanga iri street kid but bobongo ini anga ari pashana pachipatara anga kura mani wakwapo tatobva zvikiri sadza chitera diwa mai sadza chera kasikapiri sadza chairi pachikafuta chaitenga aita ka pay yapinda pay yake yes tikuna maiyo agara panzi dzradikwa ubva bra baba yabona ngombra horara ayitora babeni perra bongo patonga parraimba obongo ngedzingu ashingugani mayo atombayomba kwangu garamba kwangu 1 week 2 weeks amba kwangu mayo hafona ugare kumwana kwekuno kuti akazimubabati wena mwanangu wakufona mayo kufona ndikanditsike kumba usipinda tight chindiwo ndana nhasi iwe baba ngusho ata ndine mwanangu na mayo kumba kupinda tight uzibona kuno kuchengeta kuti aibva gara kumba kwangu newana wangu kazanga musika wachiya nchena kubasa 2 weeks kuzorora uzogumba kwasudini ba kutarika baba mapurisa bakwaneka murizi akafa mapurisa akauya mapurisa akazoto ya late mafogoro munanwa mateni svikira muzvare autofonera mbaru dzaufona imi saterera wanekwa ndozvo kwatinda rini ndipakaza mapurisa akavashota kamubuditsa mvura tamisa pasi petakamuona akasvuka zvorese apa mama akachekwa kuti wane pasinaba nekubiniki chikune chika pasinaba imwe nedemba kari pasaidi baba vaenda ake kupi mapurisa vaenda kuchipatara aibvazi ngati postmortem zvakatora kunga polisi yanga 12 Christmas tutoti Christmas aruzaati kikasikasati baba azoda kuti mujanuary cho baba postmortem ndakaenda naye chindakatonda naye inini takana kuchinja pachipatara panaenda naye kunyanga maomo chera panga kuchanda kuti baba ngati ndikapandakazokumona unyeza tatozara achidemedemi paramutora vana naye kunyanga tabva naye varagara nenga 2 days varafoniwa kuchiterera mabhodhi anga 3 daenda kusimiti kwarari chuya mende kwarari kusimiti nemapurisa aya cho vatatukwira vaenda kunyanga vatasvika nyanga ikoko vata mapurisa avaina bhazi mabhodhi anga kumhuwa mukwazo mapurisa akatapindi pamwi bhazi nini nikatanipa kwangu apazvodiniba zviite ndakabva kunyanga kuenda kuharare ndikuzwa hwema bangu ndikutochema babashuwa here tasvika kunyanga tasvika kuharare kusimeti yakambotora nguva tasvika dzikazi nhasi mudhoro tacho aita mauya aya anasi achatoitiba iva ndataza kuma ndizve ndakuchema paya tokafundisekazi mangwana vatarara kuma kweminira makusetseri varangu vasita kusimeti kuharare hospital kusimeti yaitwa kuharare hospital kusimeti yakaitwa zveshuwa inini ndakatopindamo ndasika umo amusikuta unapindeva but ndakatopinda ndapinda mamuna mabhodhi akawanda notemwa vatemwa kwangu kudaisoa some doctor akabva kuti wanisoro diba nakwa makrista ngari mutunana kasi kuda maitini kasi kuda kudaterera krista ndabuda panze paya ndagara ndiri pepe kuzimeni vaitwa mapepa vauya kuzimeti yakabvatarazi decompose of the body yanga yaora havana zitadiva taonapo ndozvaanya kuzimoti ngatachifaii vatotiti mayo rongaita kuti ane body toike chinhu munhu christmas daiga body yedu christmas apedza tonoiga body ndadzokomba kwangu 2 days uyu 2 days vanatofana kudzoka kubasa ndoziva kwesinasikira kubasa vanasvika uyu akagara namhayo padhoo kaza mukoma utoita watouya iyu panapa iyu totone baba kafanei ngati ndatenda tokozi isu mazita isu akasvipiswa mazita kufa kungata baba mazita oshu akadino akasvipiswa kuziva ruziva rimo munyaya dzachibwe vanoitaura venharaunda nemaristo neunashanda nababa kuti mafeta aterera mai wacho nakomana waonesa zvakada chini babawo mazona saka ibaba vanhu vanati imimi akabva nditi
hanzadzi yatine wane mari nini nomwe akani motikari ndikati izvo zvinhu ionaika inini ndifedze boni wanoita zvekuita matoronga kuti uyane motikari uyane mari hambai kwangosa njira takugara pasi iri inini kundaidze maiti tusisu ndisona kuru kamba medu togara kuti pakafanisa inini mukamata zvekuita kuti uyane chakatika ina ndidiba handidiba ndakuenda kupi ndakuenda kwati hapana chakafamba paipapa tagaronga gore wakatanga kundinetsa ndirifunga kuti nyaya yawataura paipa iye chamhaiyo achasimudzira kuti mwanangu wona pane gore kwati gore 2 days ngachipa chitizo pakafanei watangwa nditi kwazi uchaita ngubotumwa ende kuti matovaita kuti angafemba kwanguba aita akazona mumarufu taina marufu paisvika ngoma kutozi togadzira gora baba otenga matiles saka inini yaitaura nyaya gora kurufu ndaibotumwa svikira ndati aiwa zvazvizvarukazve manje une mari ndakaenda nekuona mai ngagadzira munoda tigadzire guva ndozizwa shori gadzire guva mundikana kugadzira guva asi wone mafira akaenda babaya pakafazaona kaba mafira akaita achiora ari apa tivatogadzira guva tatopendera shuwa mati zatopera zvinoita weru kana unangotiyo mareni muno maakati aiwa inini ngada kugadzira guva chete mazona ini ndikati guva ritiseiba harigadziriba ndionadza nandudini ndiri kuitenda before that ipapo vanhu vaitaura zvakawanda fokata baba ikoko ndainozwa inini ondasatauriba ndainozwa naitaura kuti Brighton wakakuruza akapiswa nemvura Brighton wakakuruza wakadini zvakawanda nawo saka ndaikwasawo ndibvunze chinyi wanini wangu kuti nini wako yawa wanoziva zvakadini zvakaita vana baba asi ndaingonyarara svikira vanondonyarara nokutibvunza saka tazogara manje tagara semudya vakati mayanimusora zvotibata uzi akatsvaka pama mai yangu tikuenda pabeni kurufu usho ndakasvika pambai ndikuenda kurufu ndasvika makuva ndasvika pambai nepamai kunaenda pamai vadzini kusvika ndaenda kuona mai iyo vadzi inyaya kugadzira guva toda kuona mai vadzi inyaya kugadzira guva iyo ndouramba kugadzira gozi inini ndiuramba kugadzira guva gozi inini hadigadziri urambiri kuti mukumaguru ngatiwa nini wakwesa wati zvese tawese mai tane mwana yanyu tatozvese tatogadzira kuti mukoma mwainda ruramba saka imi maitara nechi nemwana saka uyo akaona anditadza maiyo manje vachiya mandiri manje iwe ndodini iwe bati mai ona izvi apa one apa ndiri kumba mazuva nesubasa muchaka musini vuro yangu panapa zvanzwere bati nouya kuno mwanangu togara pasi tiri 2 toronga zvinhu pamberi mai pasina kuti mndu mai manja boza pandu yako ndiri kurufunda ndikudini azviti mai akabva tangu kuti unditonga patangwa ndipopotera akabapopota apo atonezve zvemukati mtema mai kupopotera ndipanowana kuti tukane zvemukati mangu ndipedhu mangu temtema nditoka maiwo inda bati ndamvura ndinda akatsamwa ngati amai gwere mukadzi ndidishwa ndiri kukanya kweza kuti gadzire pagwere ipo ndakatora mukadzi wangu mukadzi wangu shwandi pakatuma ndiani ndimai mangwana acho makuseni mai akabva akaona kuti machoka ndatuka mwana yaya pamwe mwana wabereka na seri ava next door yake akuma next door yake afunga kuti handiba kuna mai ndabva ndadzika shwa akaya mukuseni tutumuke sterera mai akuwa ndamuona nini arungu ati saka tibedi edziro mwana wangu yataurirani panyaya tatukana zuviya tozowiriranapo kati hani mheu yangu ndodini ndinotsika ndakaenda shoka mai pandasvika akati maiyo isusu nyaya dzinotauraka uya notimudaba second bono handiti toti inini nemi maiyo isu tiwirirani zvatitaurani isu tiri 2 isusu kana mubanzi wenyuko toti tauya ti 2 tozoenda kutaurawo neinawo nyamba dzangu kuti wanini wangu takara pasina maiyo todai mazona yanga toripo angarumba kwake mai andakanotaure mai atangoji andongoramba ini makandipuma watera kana mpuma ndikuni ndakwaura munhu saka ina ndibogedza guva racho saka ina ndibofamba nyaya dzochiboni zvakafanei ikati maiyo ndibudire pachena mboti fambire nyaya dzababa here kana musaba mimi nditati mwana wangu asvika kuti pachena pachise dzakadini zvakadaro mukati nini makandipuma makati hapazviri kugadzirawo bva ngatiti ngati aiwa ita kuti ngatigadzire guva ngati ngatifambire pavakafanei ndiyo nini pandinoenda utano nini wangu kana kunana sekuru kana nyika titi ndakabva kuna mai tinoranga so mai akati icho mai akatoti ngatifambire nyaya kwabada akafanei iwo manje hondo yawo varuti ngatibve paumba apa tiende tanga tiri 4 takaita vana basa kana kuenda kwamutata aitipazambia kwamutata ini ndikati kwamutata handiriba vakafira panapa todaidzawo hama dzababa namba dzenyu maiyo nemubatsiri wacho uya panapa paumba panapa chobuda mudzimu wababa wacho wotaura kuti ndini Bernard ndakaona ndini ndakadai paumba pachi panapa izvozvo ndozvauramba izvo nanhasi ndodini ora ndikati kwamutata ndinivo handiti pakuenda nawo takadai so taronga takagadzira gupu redu tironge nyaya yacho tiise family pandaiti wakomana ndabva kuna maiyo nyaya yababa iye so noti tinoti takafanei saka ngativa contribution emari titi mari 100 kuti tinoti ekutsa mari tinoti $600 tonobatsiro dada mari
wana unozouyawo pamwe uzongotengerwa kadringi wanenge waipona siku yechisati bata mtete mtete pakabuda masoko akawanda especially uyu andikuira nebauzi akada ndichaka 2 saka ini notice hangu akadabondirwa ka 2 kesa achida kundiwedza kudwa ndichana vananyarara anga ndidozosira pane vananyarara rangu kuti ashamwari wonda ibatsiriba ini ndikumana mukuru ndakananeyo apazoibatsira mazona tadaro tagara group ragadziwa masoko achibuda pachabuda mapfumo nemauyu ozi nini nduzi ndapanda bora baba mchona para mari matete akwana mari dzanga dzapo munhu wese akati nini mari andana kona tete tikaisi matatana is fine nyaya naka vadzofuna mayo yatakagara munezira ya tawirana nena dzangu dzinoenda ngwisi kuti buzobobeda kafanei saka toti tikadza nyacho baba fanei saka ndatatara ini mayo tofamba sei itaure gwara ndidai meakandota ita mazona ataura dedi ngedire akatiita itani ngati amedati ngatiita ndadzoka kuna mayo ndaenda futi mninongo shamwari ndonya tatana mayo kamera so mkuninangu akanditi sheki yedzi mkomo uyu magona kozi nisira kunyaka kasvipisa ili ndakanyakadzwa ine mari kuba magona kuti ndakasvipisa ndozi ndakaura baba sawa maita ndikoma zvifungo enyi kuti bakafanei magona chwa zvinhu zvakarongwa zvikafamba zvakanaka tikawirirana kamukuti pasara one day kuti mubatsiri auye paunga ndakatanga kuchionera mazuva ndakatanga kufonwa nemunini angu ari kubarondera mukoma zvinhu zvazvo ngatiregere ngei munin'ina ona ndakatoenda kwasabhuku akatenda kutotaurawo muzvari ndikataura nasekuru angu anodzama yangu nini kwesekuru anga zvakanaka ndamutumira mari sekuru angu azonditumika futi dhera chironero sekuru abva tangondijamukirawo katumira mari bhasi sekuru akatimika fumadodai nemukadzi wangu tumira mari bhasi dodai nambuya kumba kwacho katumira mari kana naferemba ukabva bongo wakati zvese zvakanaka tikutouya ushuwa mafita akaita murume uya ati what ukatanga uramba akati undikwazi mukoma isusu tikamubatsirwa mbaba inini nati marondero tinobatwa kuzisita kwaraya baba pana muti munin'ina enda futi imwe muprofiti waenda profiti wangangazana kati enda kana 3 kana 4 kana 5 mafuti wabvunze inini ndakazvimirira kana pakabuda pakadai mende kune kuti handina kuuraya baba baba akafandisipo ini tiri kukwadzivana nhasi ndakanyofuma mweya yake spirit ndakarwadzi mafiradi akaita saka kana ana mudidinika handibatwi akati zvitiba ngoma ngatiregere hatiregere mazona apana kuti mukadzi wangu watipeka siyanyanya mukadzi wangu inini handidiniba handisudaro uyu vanditanga futi neni futi taita mukoma ngatiregere ini mukoma kuya kuno vana unoti nchandira kuti mhaya mararaya unotosha asi ndainotwa ndova ndati furuwa kubva apa kusvika apa asi ndiri mwana ndazokunditepa mwana kuti mhaya mararaya kuti mazona asi akandifurura mhari yokundifurura kusvika totsisa kuti iwe unotsvaka kwako iwe uda zvenyu unotsvaka kwako wakafasa iwe uda zvenyu kose kuti zvakafa iwo vanokwanyu vakatsvaka iwe unotsvakirei funga dzangu ndakasaka vanhu vakuizwa kurambarambawa saka vanoziva ka zvinhu zvikuitika ndosaka ndine simba handifani kunyaraba nyaya iyi kuzi vanhu vadini wandikundivharavhara ngei uya vanivhara uyanivhara wese vanivhara uyu inyoka mbonde uyu inyoka anoenda nekuseni kuna maiyo asabuya pachenavo aindotaurawo andiri kuri achinyuka kanaka ndiye anototi maiyo anototavha kuita maiyo iyi wacho iwe maiyo ikasvikanidzana naye kana titupa ratawirana pamaiyo watidai unoti bude pamaiyo unopinda pakwangu ona yatosvika zatochinjwa zvatarongana maiyo anenge atosvika kutoti maiyo hazvidiniba hazvitomoitiba zvozvo totovana mukombo mazona saka pakataronga izvozvoka bvawanisonebva tuti mubatsira kuya mangwani bandana mapurisa kuti ndisakuitire badzibaizvo mapurisa ndaenda mapurisa ndasunga mupurisa wacho iye akatisunga wacho iye nekuti mupurisa futi akakononga baba aora varati saka asi inini mupurisa makositengana kubangu iye anga aora shuwa mapurisa maita basa renyu pana investigation makazomboita kana kuterana foni apo handiti inini moinda ucha chirono changu chekuti ndobangu akafa sei ine makunisunga futi kuitira futi saka munoti ndinyarare nyaya mupurisa akabva pakanyarara vati uye mheya kwacho iyoyo anomborambirika kati mubvunzi iwe mwati mubvunzi mupurisa akabva agara pasi vakapinda mumufisi make mamemba ichachi ndipanze papa mitakwatana kuti nga 3 minutes time ubva abuda vaniterera zvenyu enda moite asi enda moite munonyarara ndo zvakandaurira vanatibvunzawo uri ko mhaya zvako ndisungisa zvadidi uyakati ana singoziva vahako mhaya ndiendi kobaini kugara tikaenda iye wachisora na maikoko anonyepa manje anofondera pamhaini kuti wanikisikaendiba asi unokusora kwani
saka ndandirufamba makarimwa manje inini manje ndiri hwani ari pamutaro uyu manje wendinyanya manje nekuti ndiyo natoto tiri tu panyaya dzababa bcause ndatotowa dzimwe nyaya naye kuti suzoona sese chamwana toita babaya ati mukoma kana zvikatonetsa mukoma kainini manje ndobhadhara kuti mubatsiri auye ndingotsvaka naye foni yachibana maiyo mukoma zvakati azora saka panosvika namaiyo wakangwarisa iwewe kudadai ndapamakata sei ndavasati ndega ndaifamakarima kuda chino munhu ari independent asikambozii nenyaya dzenzese kuti akutaura chokwadi unless pakati penyu paine ane zvaruziva ndo paindadambudziko asi kana mese muri zveshu hapana chamuruziva then hapana dambudziko rekuti mufamba mamutsvaga mukusanjira chimirai panze apo ndimudaidzi kusanjira auye panapa izvozvo muhamabva pano pakusi chiripo ndechekuti munobvumidzwa kuenda kana kuvanhu vatatu wamwe wakasiyana namukusanjira mochizwa kuti pautatu avo zvabuda zvekuti chii chokwadi chinobuda ipapo wezi mukatora mukango dzimana matanga kuti uyu handisi kumuda uyu akati handisi kuda uyu akati handisi kumuda uyu handisi kuda saka hakuna kwamukuenda because at the end of the day susu vamwe taakuona taakuona manje kuti dambudziko rekufa kwababa wenyu riri mumba menyu chokwadi chekufa kwababa wenyu munochiziva muri uchiziva imi pakati penyu apa muri uziva chakauraya musharukwa chii muri uchiziva because hamunditauri kuti mimi for 7 days munhu anosvika pekunhuhwa ari within a radius ye1 kilometer kubva pamba saka kana makamutsvaga kupi ndo zvandikubvunza kuti sei asina kutsvaga mastatements akuda akawanda aiwa musanesane ini ndati alright for a start imi chikudai panze endai panzara munoona munhu wekutanga ndiwe wamuri kuona kutanga mombozwa tokutsvagirai futi wamwe hakuna wamuri kuziva bamese mozwa kuti baba akafa sei asi chandiri kuona ini chiri very important ndechekuti baba anofanira kubuda ega saka paroda munhu anoziva kusunza mweya wemufi kuti ukwanise kutaura mukaenda kune wese wese munonyeperwa wamwana wechikuda mari chete mufi uyu anosumudzwa ane mubvunzo wekubvunza wobvunza achipindura wobva kupa ine direction kuti chiitai zvakati because munokwanisa kunga munonetsana pamwe wabo wenyu zveshu wakaurawa nomunhu asitori inini because ndatozwa baba anga asina chikunwe anga akachekwamo which means kuti pane patone element yemarituals munokwanisa kungozwa makutaura uzaiwa ndibusinessman nhingi ndo mandiri ndiye akanditora ndo mune nzwara dzangu ndo mune chikunwe changu chitesani munokwanisa kunga muri kunetsana asi pakati penyu pasina kana nechi chamunoda imimi chii chokwadi kuti chokwadi chikude pachena asi kana muri kuita zvomurikuita manje kana muri kunetsana pache zvenyu siyanai nevasiri redzinza renyu wakadzi wenyu havasiwa navo baba wenyu wasiyei kunze kana muita nyaya dzenyu zviri bheta pumhai wenyu mukoma wenyu musapume mukadzi wake because mukadzi wake mutorwa pamwe kana munoedza nyaya dzababa wenyu mukadzi wako iwewe haapindi mukati menyaya idzodzo mukawapinza wakadziwa wako
mukazovavhiringa munobhadhara kwawakabva because mune mawapuma. Angamukona zvozoto iadvice yandikupai kuti muri kutsvaga zvababa wenyu namai wenyu, tsvagai muri mega namai wenyu, siyai watorwa kuchi kunze. Vozana ndasimaona wauya kuti baba wake watouya. Saka if you don't prove to him kuti mwana wake muroi mane nyaya naye. Murikuona nyaya ende musakangana futi kuti mai wenyu ndi mai wenyu asi mutorwa futi musha wenyu. Watorwa unokwanisa kukutangirai nyaya mumusha yamunokwanisa kuzotadza kupedza. Anokwanisa kufoya wozomuka uyu makandipuma musha muno ndimuroi. Uyo futi anokwanisa kubuda pamwana wako iwe achitaura kuti makandipuma musha muno ndimuroi uyu, because haasi dzinza rako. Akafa uri kuenda kusha kwake, ipapadi anzwisisei. Ende pamwe pacho kana muri kuita zvinhu zvababa wenyu mimi, baba wenyu une masiblings ake, une wana waamai wake waakazvarwa navo, ane munin'ina wake, ana mukoma wake, ane hanzvadzi yake, ndo masiblings ake. Saka hamukwanisi kuita anything chinokonzera baba wenyu wana wamai wake wasingazivi. Baba ndi baba wenyu imimi asi haasi mukoma wenyu kana munin'ina wenyu. Baba wenyu munin'ina kune umwe munhu, mukoma kune umwe munhu, ihanzvadzi kune umwe munhu. Saka kana muita zvababa wenyu, mukoma wake, munin'ina wake nehanzvadzi yake ngavo vange varipo, because imi mukafamba muri mega imi mukazwa kuti baba wenyu vakaurawa ndi mai wenyu, then muhamadini muhamadini hapana, handiti simba racho iroro rekuti muzoite tekoni mai wenyu hamuna. Asi munin'ina wake kana mukoma wake kana hanzvadzi yake ane simba rekuita tekoni mai wenyu. Tiitesa ndini muda kubatsirwa, endai mubatsirwe muzwe chokwadi. Nyaya iri apa hombe, chakauraya baba ngachizivikanwe kuti chii chakauraya baba, ndo chiri kukonzeresa kuti musawirirane. Pamusha panoita sei? Pamusha hapanesi. Wari pamwe unongoenda kuti right ndakoseta pamusha ipopa, po hapangosetwa mwana obva waenda uzi mudzoka musi wakati ngatizodzoke musi wakati, mudzoka ipapo chokwadi chinge chavo. Tiitesa ndini. Saka chiendai panze apa, mumbotangire panze apa, mumbozwe nhangamusha kuti chii chaka tozodzoka kuna Natezvara. Chabudawo kundozichaona kuti Natezvara chati chiinawo. Natezvara vanori kuti ndauya pano ndauya kuzwa mwana wangu azi muroi. Saka pamuri kubudawo kuti patazwa kuti akazi muroi, Tezvara azi makapa mwana kabhegi nekasiko. Andi kana anzi haasi nditotangirawo iko pano. Andi endai